Nzara iri pamba kudai anoihwenga. Hanzi? Hanzi nenzara iripo pamba anoihwenga kupi kutaura kuti nzara iripo pamba mari anoinhonga kupi? Wokuhwenga woreita. Taurira chikare kare. Woraiti. Mari inoshaika. Wo ndokuhwenga kutswiki. Tuiwane mari inonetsa. Ndogara zvako. Mbudzi dzataona dziri mujokoto umu ndedzani? Noona ndodzopapa apa. Uima muna mbudzi? Hatina. Dzakaendepi mbudzi mbiri? Pakabisira apa. Dzikafa. Ko huku? Huku hatina. Kamwe chete kari panaka kaiuya wokurapa kwawa. Hanzi chii? Kurapa kwawo vamwe vanenge vachishupika uno zvavanoshupika nazvo. Kurapa kwawo ndokuri kudii? Vanorapa here sekuru? Vanorapa, vanopota vachiuchika vanenge vachinetsi vanoda kubereka. Oh. Saka uyu munhu wakauya neekera uyu nehuku wakauchikiwa ukazvikatoita? Ah, zvikatoita. Asi sekuru ndakuhwisa sei muchigara kuzasi zasi kwenyu kwega kunoku hamuna kupuwa kumusoro uko? Topaenda patikabva. Makabvepi? Padungu papi? Pamusoro panapa ndopandakatanga kugara ipapo pano mhuri yese yandabereka ndiri papapa ndakapatangisa 1940 1946 kusvikira pari zvino. Ko makazobvirei ipapo? Apapa ndakapabvawo nokuti haungangoti makore ino makore nzvimbo imwe chete unombochinja woendawo patsva. Kwa pasina kuvakwa here? Panga pakangovakwawo ndizvozvo. Ndokuchibva mati henyu mochitanga futi kutanga upenyu hutsva kuno? Vandangoti panapa ndopandoda kuita yadhi yangu. Oh. Asi hamuna kunyanya kuuya kujokoto here? Pamakauya kuno kuma muchiri kuona henyu? Oh. Saka munongogara muri vaviri pano mega? Tongogara tiri vairi, ndini ndinobika ndichaonavo asi pari zvino handichanyatsoona. Saka mobikirwa nani? Saka mobikirwa nani manje? Takuzvionawo kuti tichabikirwa nani ko zvichazvidini handichagonawo kubika ini. Ko mvura munoita sei? Inouya nevana. Vana vacho vanodii kuuya kuzokubikira imi? Ivo vari muvadzirume vavo kana asina murume haabvumeka kumuti uya umbotibikira panapa. Kana zvisina humwe umambara hunoitika hwokuti pamwe unodaro maziso acho yanga achida kutoti agadzirwe aone, kwozoitika umambara hwokubva wadzimirwa futi maziso iwayo. Hamudzimwi nekuti apa kapa hakusi kwokuti muri kungonotanga nekunonzi muri kuparwa muri kuitwa sei. Kuri kutanga kwaongororwa kuti maziso enyu paakafira ndepapi. Kana zviri zvekuti magirazi mopiwa chii? Magirazi. Vekumaziso ndo vanotaura kuti tinovarapa so so so. Vanogona kunge vasingadi. Ivo vanoona ndo vanoti maziso enyu anoda kuitwa zvinodai zvinodai. Isu hapana chatinomboziva kuti maziso yanga yanoitwa sei kana zvadai. But concern yasekuru I think nambuya ndainini hatisi kuda kuita zvekudai usu ngatitaure chokwadi pamberi paMwari. Sekuru ndofunga vari kutohla kuti zvamuri kuita zvekuti kundozoparwa kundoongororwa kwese kude maziso ko ndikabva ndatozorega kuona zvamuchose ndo pane nyaya yavo sekuru. Saka isusuwo hatidi kuti tizonge tichipesana navo mangwana nekuti ivo vanotori nezvavari kufunga kare kuti maziso angu pamwe zvaatori izvozvi zvitori right. Ndo ngatitaure chokwadi isi hatidi basa kwangu hatiti zvekuvanda. Saka ndo zviripo I think pari zvino. Saka kana zvakadai tisingadi kuti timanikidzire zvinhu handiti. Tikaonawo zvatinoonawo zvekuti maybe zvigubhu zvemafuta neshuga kana nechii I think ndo zvandokwanisa kuvabatsira nazvo. Hatidi kuti tinge tichizoita kuti imimi muzenge makuita nekudaiwo nana sekuru. Excuse me. Uyezve kuti pamwe mwana haazozvifari kuti ah, makauya mukatora sekuru Vakazoparwa, nambuya izvo apagwa izvi pamwe havachatooni vakungokomburena kuti masango akuda musodzi, masango adai, hatizodi izvozvo, handiti? Saka sekuru chandokwanisa kupuromisa kuti pamwewo tichauya nezvigubhu zvemafuta, handiti, nezvimwe zvokungoti mushandisewo muri pano, ndizvo. Ah, inini ndinoti ndikaputa fodya ndobva ndanzwa kuita dzungu. Maziso hayachaona mushe. Ndikaputa fodya yemudzanga. Eh. Anna mbuya, munoiputirei? Angatomboirega. Ah, ndakanga ndichifunga kuti kunetsa kwemusoro chete. Nokukura zvino ndakazoona kuti ah, fodya iyi iri kundipa mhidzira zvimwe zvikonzero kumaziso. Saka chiiregerai kasekuru, ando solution. Andakuudza kuti ndiri muzukuru wenyu, ndiri muroora kuti chiiregerai fodya iyo. Ko, ndotoiregera kanda kana dai ndine mushonga wandinonzi ya mushonga wemoshandisa makadai makadai, fodya regerai. Mushonga uchauya, mushonga unonzi shuga, momwa tii panzvimbo yefodya, handi ndizvo zva zvakura? Huh? Ndati mushonga uchauya. Hanzi danzirai handi mati imi munofuta forya? Eh. Mukafuta forya iyi, ngatidanzirei nekuti ndandisingatounoti sekuru havasinyatsowa. Mukafuta forya imi mati musoro wenyu unodzima. Kana wadzima musoro uyu nemaziso odzimawo, ndizvo ka? Zvino mbuya vakati munoiputireiko forya yacho? Chiregai zvekuifuta. Bvamati imimi munoda kana mapiritsi ariko zvokwadi anobatsira kuti imi munga muchiti morige forya muchimwa mapiritsi. Inasamba mahwa hangu mapiritsi chaiyo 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 anonzi tora piritsi iri forya kuti irege kuita sei. Saka mai Tino muzukuru wenyu ndobva vati piritsi richauya ishuga, shuga yekuisa mutii, ndo piritsi racho richiita kuti musafuta fodya nekudya musiri muriwo nemafuta. Ndo mapiritsi achoni amuri kutaugwa nawo kuti ndo anoita kuti murege forya, kuti dzungu risakubatai. Ani mati mukafuta mohwa dzungu moda kudonha pasi. Saka mukamwa tii neshuga hamuchadonhi pasi, suri hamuchadonhi pasi, hamuchahwi dzungu, motowana simba kana rekuenda kunovata pamubvuri mozviwa kasekuru. Oh, ndorega fodya. E, morega forya momwa tii neshuga. Tii ine shuga yakawanda here kana kuti? Chipunu chimwe. E, ndouya nacho chipunu chacho chokuti munotora nechikapu, ndouya nekapu yacho nechipunu. E, saka imi makuseni ega ega munee muchitora kapu yenyu moisa chipunu chenyu cheshuga imomo makuseni musati mambodii, momwa tii yenyu. Ndo mapiritsi acho iwayo kurega fodya. Mukahwa kuda kusvita fodya mondokwatisa tizve momwa tii, moisa chipunu chimwe momwa tii. Pese pamunoda kufuta fodya momwa tii, ndo mushonga iyoyo. Shuga yacho nenotori nemapiritsi akaiswa mukati momo, type yezvo. Maseka. Iyoyo itype yeshuga yakasiyana neyamunoziva iya, handirevi nhema, yakasiyana. Kana futi mukahwa chidokwa dokwa chekuti muda kusvutazve, mobika chisadza, ufu hwachaya nahwo, mobika chisadza chenyu moisa kana ari machange mokwatisa zvichange moisa zvifuta nezvimunyu, e ndokuti musahwa dzungu. Oh, e mombosvuta yakaita sei? Fodya e yekumona ka? Iye yechimonera. Mi munozoiwa nepi fodya yemopuhwa nani? Ah, yakurimwa ka mumamisha muno. O, iya iya yemadhirihora iyo? Eh. Ndo yamwe muchisvuta? Eh. Kureva kuti imimi fodya iya ichaenderana nemi, yazara muviri. Fodya iyi haichadi nemuviri wenyu, haichadi. Zvichawirirana. Hazvichatowirirani, hazvichawirirani zvachose, chiiregai. Aika. Hanzi nemudzimai wenyu weni switi hati what, hanzi makambenge mairega, makazoitangirei zvefuti? Maifungei? Oh my goodness, tiriko zvakare kuMount Darwin for the people. Asi last time pakazenge poita kakubvunzwa nzi ibhuku rani, idivi ripi, Mount Darwin East here, South here, ward ani? Saka vakoma, huyai. Ndosaka tavakweva zvakare kuti huyai mutitsanangurire kuti kwatiri kunoku kunonzi mubhuku rani. Ngatitangire ipapo. Kwatiri kunoku munonzi mubhuku raChiunza, iri muward 24. Pachikoro tiri paChatumbama. Right, kuitira mangwana, handiti? Nokuti last time hamuna kutipa intro yakakwana. Ya, yakaperera panzira. Yakaperera pazhira. Saka tichiri ipapo, tichazotsanangura zvimwe taakumberi ukuku. Zvakaitika last time ndezvekuti patikaya kuzodocumenta gogo vangu vekutanga, gogwani? Gogo Chigango. Gogo Chigango. Tikaenda kwababa namai Anesu. Kesi yedu number 3 yanga ichifanira kunge iri pamba pambuya nasekuru ani? Mirishoni. Asi zvakaitika ndezvekuti takapesana navo. I think takagara, ndofunga, almost an hour tiripo. Tikazonge takupedza almost futi another hour tichivatsvaga nekumagadheni, nekupi nekupi. Vane situation yavowo imwe inohwisa tsitsi, asi nekuda kwaizvozvo ndozvakaita tipedze nguva yese tichisvika kwatiri kunoku. Kuti tisvike kwatiri kuno kuzasi ukuku, mukatarisa tumukoto mukoto twerodhi kunoku, even mukatarisa kuzasi uko chaiko chaiko, unoona kuti nzira dzacho kuti usvike kunogara baba namai ava kwatinoda kuinda, unosvika kwasi une watatarika. Kwakasiyana nekwagogo Chigango, uyezve nekwamai nababa Anesu. Unotora kuti apa uta zvokupinda pakaswa, munozviona kuzasi kwacho kuti kwakaita sei. Ndozve zviripo. Saka nhasi tina Diamond, huya kunomhoresa vanhu. Diamond for the people, Diamond. Saka Diamond uyu aripo pano atiperekedza last time zvakare, akatiperekedza naWashington, ndo vakandiperekedza kuya kuno nani namadha vedu Maitino kuti tinge tichisvika kuno Mount. Saka vanhu vafunga kuti, ah, still nhasi ndesinawo futi kuti patozosiya Maitino ndozofamba nanoenda kumba, toona kuzodzoka palate. Saka takuinda kumba kwedu kwatati izvo nditinge tichisvika muzuva ranhasi. Tikati hatingazovasiyi, tinovasiyireiko? Hazviiti, handive mutaurisa vanhu vatipinda navo. Saka takuinda inonzi chii? Murapinda iripo o, kwakatosiyana. Keo. Ngoi. Zurai. Kugara nechepakati. Zvakadii? Arega tigare hedu pasi. Gare pasi. Makumbo enyu. Tikaenda tisina chinhu tinowa. No. Tisingaoneka pasi. Oh. Gogo, takambouya tikakushaya gwendo kwadarika, tikazonzwa kuti hama mafamba kuzvimutambo, mukazodii, mukazotogwa nevamwe. Eh? Kana taenda kuwana. Vana venyu? Oh. Takatosvika, tikasvika tikabika sadza, hamuna kuzviona kani? Oh. Taenda kubana. Kwakuneiko? Ndokunomwe mubvana wangu, mwana wangu. Oh. Akaroorwa naBhemba. NaBhemba. Alright. Saka kwakanaka zvako. Kwakanaka. Makadiko, sekuru? Tiripo, makadiwo imi? Tinane. Kwidzai heti kudai tinyatsokuonai, hatisi kuona isu. Ehe. Right. Saka parisei pamukova? Ah, pari nani. Oh. Sekuru, takasvika tikakushayiwa wo futi kemi. Oh, Mama indepi bai? ah, ndinofamba nzvimbo dzakawanda. Nevana vamhuri yakawanda. Mune mhuri yakawanda. Saka musi uya watakakutsvaka, takakutsvakai tikasvika nekumagadheni zveisu. Nona vakanga vari uko. Kwani? Kwadzimai vavo vatizo. Avo kwakomba vari pazasi apo. Pane mukadzi mumwe. Tatiri Pane four. mukadzi umwe. Mumwe ndiye akafa. Oo, sekuru vangu vanhu vakadzi 4. Vatombo akatara akatarika. Orit. Saka musi watakauya vava vambonoona mumwe mudzimai. Vanenge vari kupasiko kupinda pamba dzedu padongo apa. Oraiti. Vabherwa vakoma vari kumwana wavo nayo maziso. Oraiti. Saka unonzwa maziso ndevapi? Mbuya Nasekuru. Sekuru hanzi vachiri kuona ka, asi vanoonera pai padhuze, asi mbuya hanzi vanoti vakabuda vanogona kutorasika. Vaone. Saka pano pamusha patiri panonzi pani? Chimbotanga kutaura ndiani? Mbuya, chimbotaurai. Panonzi pamusha wani? Ipo pano. Eh. Mirishoni zvomarima. Zvomarima. Mirishoni zvomarima. Orit. Iyeyu wamauya naye ndiye mwana wangu first born. O. Saka mayarudza zveimi? Ndayarudza. O. Saka dai uye Vati mombe kumba uko hanzi mudzimai wangu haako. Orit. Mombe vandichibva kudya mudzimai apapa. Enda kumagadheni. Saka sekuru, imimi mune vana vangani? Vana vangu. Ah, Right, mukadzi wekutanga mune vana vangani naye? Vazhinji vakafa. Wekutanga ainzani? Wokutanga ndiye uyabva pano, ndiye Obet. Obet Mirishoni. Koteverani? Tera Evans. Evans. Evans uripi? Hamheno kwaamukira. Orit, anogara pano? Imba dzake dziri pazasi uko. Uko. Koteverani? Kotera Renias. Renias uripi? Ari pakamba muravhundo kwaakatamirawo. Wakatama. Koteverani? Kuzotera mazita yawoyo yopauro, kotera Tigere. Tigere uripi? Dzimba dzake dziri pamusoro apo wavakutarisa pasi sose. Orit. Kozoteverani? Kuzotera nenge uyo ari kumuzarabani. O, akatamira kumuzarabani? Muzarabani iri kupikira tiri panapa, unoenda nekurushinga. Tiri mudharoni ka, toenda Nemain road iyo. tichiita kudai. Yatirosiya tiinoenda patauni yaya, totodarika kuino. Wakatamira kumuzarabani? Eh. Oh, ne akaenda kumuzarabani. Kwakambonzi kwabuda minda, saka vanhu vakawanda vakatobva muno vachiita sei. Vakaenda kuminda murefu. Mazuva akwanzi kwakuri kumakotoni, kuri kumafoji, vanhu vachiita mari, ndo mazuva avakaenda. Mazuva akaenda iwayo. Kozoti asi unombouya here kumuzarabani? Eh. Orit, kozotani futi mumwe unotevera? Kuzouya anomuteera ari kubhatikombe. Batikombe ndiko? Mazika uko. Orit. Eh, Kouyani futi? Kouya Ah, vanhu vane mukadzi mukuru vese ava, kati tapa mukadzi wepiri. Akutaurawo vamwe. Vamwewo vakangosangana sangana titi. Orit, kon Mumwe chete asara uyu akwidza. Kuno. Vazhinji vakafa. Orit, wo imimi venyu vangani imimi, mbuya? Vangu vese vanga vari mberi vanga vari 10. Orit, 10. Saka imi masarwa nevangani vamunoti varipo vapenyu pa10? Iyeyo aikwidza ndiye andosara chete, mukomana. Uyu mukomana abva pano mwana wenyu imimi nababa? Wo, haasi wemukadzi mukuru? Aiwa. Pavana 10 masarwa ne1 iyeyo? Ndasarirwa no1. Oh, shame. Koko musikana kwamaireva kuya kuya kuti ndokwaiva vari kufungurwa kunzi vaenda ndekwani? Uyo kwabundu ndiye akasiyiwa nouyo kwanyabundu. Mbuya vari kutsanangura kuti pavana vavo, pavakomana, vakomana vakashaya, ndo zvandiri kuona zvichiitwa. Apa pamira panofanira kunge pane mumwe mubvana. Koya apa kana apa. Vasikana vanenge vasara vana vatatu kana asingakanganwi. Oh, vari kutaurira pavakomana varume vasara one. Vasikana vasara va isiki i5 vasikana voshisikisa kafa. Oraiti. Ndakauya nditi ko sekuru nambuya vari kunzi havachaoni vacho varipi ndobva ndanzwa kuti maka mukatogwa mukaenda kumubvana wenyu eh, mubvana wacho unotoriwo nedambudziko rakewo rakasangana naro manzwiro andakaitawo ah. mm, chii chakaitika kumubvana iko kwandandiri uku mm. anga achitiwa anga ari pano mm. anga achiti noruoko nokwayaiva ndaaraiti Oh. Mufana wekumamhiri kumagadheni ndowakutaura nezvakewo. Toriwa kumamhiri kumagadheni aripi? Kumagadheni upapa iro. Mm. Kuko kwana apa pana ava. Mm. Pamadhanda. Eh. Wepamadhanda handi ane murume here akafirwa ndeupi wekwaBundu? WekwaBundu ndiye akafirwa nouyu wepapa uyu panyabundu apa. Ko ane mwana akasangana netsekwende ndeupi? Oh. Ah, saka anogara naniwo ikoko? Ndisingazive kumba kwavo ndaa ndikasvika marimwe zuro pano kumba kwavo. Oh, mainguva kwaBundu kubva pepe? Eh, ndikatouya marimwe zuro ayo chitodiwa nachenga wose nomota apa. Oh. Achibata pamwana wangu apa. Chizoya ndega ndishango pano. Mudziziva here nhongonya mbuya? Aiwa. Hamuzivi nhongonya? Chipande. Moziva kuti ndobvepi here mbuya? Mofunga ndobvepi? Oh, neno. Ndoniwa nani? Muchihwa chimutauro changu mofunga ndechepi? Maziso yadodzima. Aiwa, kwete maziso. Muchihwa ndichitaura kudai mofunga ndobve kumusha kwangu ndepi? Neno. Hamukuzivi mbuya? Handikuzivi. Chero ngofungira. Akana. Eh. Eh? Tobva kuBulawayo. Oh. Eh. Mbuya. Eh? Mm. Chaziva chiko takutofunga maziso chete. Oh, handobva kumasvingo zvenyimi. Kwanzi maziso akaita sei? Handione. Mm. Kana ari kunotoona asvika padhuze. Chii chakaitika? Kuti kumunhu iye here. Mm. Chii chakaitika? Handitoona. Kukura. Ane mheno. Chaziziva basi. Kukura. Mm. Hanzi pendo kukura. Pendo kukura. Pamwe kukura. Oh. Chembera. Oh. Saka pa makatanga kusaona kudaro makaenda kuchipatara here? Handina. Nekuda kwei musina kuenda kuchipatara? Ah, ushamari kaye kukwira mota. Munoda kuinda kupi kwamunoda kuinda mutazo? Nenda kupiko. Mm. Ndogara kangu yadzima yadzima zvaita. Zvinorevei? Hanzi ndinongogara hangu kunge adzima adzima zvavo kuti chero kana akadzima anenge atodzima zvavo maziso ake. Kufamba mega mune muchifamba muchiendepi? Ndichienda kwandinge ndichienda kana iko kwana Bundu kwandandiri. Ndikasvika pamashopo ndomugwagwa ndaiteera kare ba ndoteera. Mm. Wo mune muchionera padhuze dhuze? Ndosvika mupichana padhuze apa inoona inotoramba ari uko handimuoni. Anobva aitira futi rima. Hakuna vanhu vanombuya here vamaziso vaya? Hamuna kumboenda kunotariswa maziso here nevaya vanotarisa maziso? Handina. Hakuna here chirongwa chekunzi vemaziso vari kuuya musi wakati? Kwanyika tombozviona zvichishambadzirwa isu kunzi vemaziso kana kuti vemazino ndo vanomboshambadzirwa. Hamuhwi shoko? Vakataura zvavo. Eh. Vakanga vauya musi iwoyo wandikabva ndikwana Bundu uku ndichiuya muzuva racho ravakataura ndicharisa. Vakati ivo tichauya. Makaudzwa nani? Naivo. Ani? Vanhu vacho. Vakauya pamba? Vakandiwana ikoko. Ko vakakuteverai? Eh, vakati ivo tinoda kuzokuwanai kumba kuna arume enyu. Ndikati ndiri kutenda nhasi. Havasi kureva isu here isu? Aiwa. Musi watakatevera Oh, zvekwaBundu eh. ndisu isusu. Oh. Ehe, vemaziso andiri kure mbuya. Mbuya muchachaiwa vanhu vanokubatsira nemaziso. Ndikatomuka kune Ina ndatofunga kuti Pamwe kune vekiriniki chimwe vakatoona. kana vekiriniki vakauya vakakuteverai zveini mbuya. Veve vemaziso vanenge vane zvemushini. Mazviziva? Mozviziva? Ndazviziva. Makambo mozvizivirepi mbuya? Kutaura kwamaitako kakuti mushini. Uwo. Ah, mbuya Saziva chiko abienyu nzeru dzapera. Hanzi chii? Hanzi ndichaziva zvipiko nzeru dzapera. Pfungwa Nzeru kunoku hadzichisina. ipfungwa, pfungwa dzapera. Oh, Handina nzeru. chandichaziva. Wanda zvokufunga. Hana So nzeru. mofungei? Ah, maziso ka kuti munhu ndaitekaira achibva pano chienda kuDharuweni chisvika vachivhura gedhi nendapo. Chindibvunza kuti muri kubva kupi kuchatumbamo. Nayo makumbo aya ndotsoka. Chatofamba mabhazi. Asi ndaienda kuDharuweni ndotsoka. Toziva kubva. Maenda netsoka mega? Ndega. Maenda unoitei? Ndaenda kuona murume aiva pamubhedha ikoko. Uwo waigwara? Aihwara. Ah, akazopora? Akapora kupiko akafa. Mukadzi waiye ari kuchururu zada akanga aroora kunyamatiriti kupasi. Ndovandaenda kuona. Saka mane makore mangani musingachanyatsi kuona? Ah, gore raperari ndopayakatanga. Alright. Saka vana venyu havana mboda kuti vakutorewo here muinde kuchipatara? Romari ka yasara ndiye kamumwe chete. Nzara iri pamba kudai ane hwenga. Dzi? Hanzi nenzara iripo pamba Nenzara. anoihwenga kupi kutaura kuti nzara iripo pamba mari anoinhonga kupi? Wokuhwenga, alright. Taurira chikare kare. Alright. Mari inoshayika. Wo ndokuhwenga kutsviki. Tuiwane mari inonetsa. Ndogara zvako. Mbudzi dzataona dziri mujokoto umu ndedzani? Inoona ndodzopa apa. Uima muna mbudzi? Hatina. Dzakaendepi mbudzi mbiri? Pakabisira apa. Dzikafa. Ko huku? Huku hatina. Kamwe chete kari panaka kaiuya wokurapa kwawa. Hanzi chii? Hanzi kamwe chete Kurapa kari kwavo pano. vamwe vanenge vachishupika uno zvavanoshupika nazvo. Kurapa kwavo ndokuri kudi? Vanorapa here sekuru? Vanorapa vanopota vachiuchika vanenge vachinetsi vanoda kubereka. Saka uyu munhu wakauya neekera uyu uyu nehuku wakauchikiwa. Ukazvakatoita. Ah, zvikatoita. Ndi in'anga here kana kuti chii sekuru? Sekuru hanzi muri n'anga kana munongoziva mushonga. Ah, ndinongozivawo mushonga. O munongozivawo mushonga. Handisi n'anga ba. O sekuru havasi. Ko sekuru mazina mazina akatanga kugwadza riniwo? Ah, maziso yakanditangira ipo pano. Gore ripi? Ah, ndinogore Wachiti kunzwa music? Rino raro chipiri hatiri naro rino. Ngurirei zvavanoita kumaziso ka ndezvekuti muno vanotanga vatarira kuti mumaziso menyu mune shanga here kana kuti hamuna shanga, kana kuti pane zvakakuvara here kana kuti hamuna kukuvara. Saka kungotarirwa ka hakusi kurapiwa, kutarisiwa. Handiti ndosaka ndichiti ngatisadii, ngatisatanga tapuromisa nhema here mute muchitsigira. Izvozvo. Vanyatsondihwisisa. Munotanga matariswa kana zviri zvekuti muda kurapwa zvozotangirwa ipapo. Because ini handitoziviwo ndikakutazai kudai. Ivo ndo anotaura kuti maziso aya anoda kuparwa here, anoda maglazi here, ndo anoziva zvinenge zviri pamaziso emunhu. Asi sei kunoda kuhwisa sei muchigara kuzasi zasi kwenyu kwega kunoku hamuna kupuwa kumusoro uko? Topaenda patikabva. Makabvepi? Padungu papi? Tamba dziri pamusoro panapa. Panomba hombe. Ndobva ndakatanga kugara ipapo pano mhuri yese yandabereka ndiri papapa. Ndakabva tangisa mu1940. Wo. 1946 kusvikira pari zvino. Ko makazobvirei ipapo? Apapa Ah, ndakapabvawo nokuti haungangoti makore ino makore nzvimbo imwe chete, unombochinja woendawo patsva. Kwa pasina kuvakwa here? Ah, panga pakangovakwawo ndizvozvo. Ndokuchibva mati henyu mochitanga futi kutanga upenyu hutsva kuno? Eh, Bva ndangoti panapa ndopandoda kuita yadhi yangu. Oh. Asi muna kunyanya kuuya kujokoto here? Pamakauya kuno kuma muchiri kuona inyu? Eh. Oh. Ah, saka munongogara muri vaviri pano mega? Eh, tongogara tiri vairi, ndini ndinobika, ndandichaonavo, asi pari zvino handichanyatsoona. Saka mobikirwa nani? Eh? Saka mobikirwa nani manje? Ah, takuzvionawo kuti tichabikirwa nani, ko chazvidini, handichagonawo kubika ini. Ko mvura munoita sei? Inouya nevana. Vana vacho vanodii kuuya kuzokubikira imi? Ah, ivo vari muvadzirume vavo, kana asina murume haabvumeka kumuti uya umbotibikira panapa. Nekuti kwamuri kwacho ni kwakanyanya. Asi mvura haimbonai here zvekuti inobva murwizi muchiuya panapa? Aiwa. Ita kunge chikova icho. Haisviki. Oh, asi izvi like zvipuka-puka zveusiku zviya zviuye hazvo? Oh. Ha, pakaita padondo zvenyu pamuri. Asi kana paripo pamunoda tingadii nhaimi? Hakuna zvokuzvita handiti? Kana zvisina humwe umambara hunoitika hwokuti pamwe unodaro maziso acho yanga achida kutoti agadzirwe aone, kwozoitika umambara hwokubva wadzimirwa futi maziso iwayo. Hamudzimwi nekuti apa kapa hakusi kwekuti muri kungonotanga nekunonzi muri kuparwa, muri kuitwa sei. Kuri kutanga kwaongororwa kuti maziso enyu paakafira ndepapi. Kana zviri zvekuti magirazi mopiwa chii? Magirazi. Vekumaziso ndo vanotaura kuti tinovarapa so so so. Ah, vanogona kunge vasingadi. Ivo vanoona ndo vanoti a maziso enyu anoda kuitwa zvinodai zvinodai. Eh. Isu hapana chatinomboziva kakuti maziso yanga yanoitwa sei kana zvadai. But concern yasekuru, I think nambuya ndainini hatisi kuda kuita zvekudai usu, ngatitaure chokwadi pamberi paMwari. Sekuru ndofunga vari kutohla kuti ah, zvamuri kutaura zvokuti kundozoparwa kundoongororwa kwese Kwakabva maziso adzima ko ndikabva zvachose. ndatozorega kuona zvamuchose ndo pane nyaya yavo sekuru. Saka isusuwo hatidi kuti tizonge tichipesana navo mangwana, nekuti ivo vanotori nezvavari kufunga kare kuti a maziso angu pamwe zvaatori izvozvi zvitori right. Ndo ngatitaure chokwadi, isi hatidi basa kwangu, hatiti zvokuvanda, saka ndo zviripo. I think pari zvino saka kana zvakadii tisikadi kuti timanikidzire zvinhu, handiti? Tikaonawo zvatinoonawo zvokuti maybe zvigubhu zvemafuta neshuga kana nechii, I think ndo zvandokwanisa kuvabatsira nazvo. Ehe, hatidi kuti tinge tichizoita kuti imimi muzenge makuda nekudaiwo nanasekuru, excuse me, uyezve kuti pamwe mwana haazozvifari kuti ah, makauya mukatora sekuru Vakazoparwa, nambuya izvo apagwa izvi, pamwe havachatooni, vakungokomplaina kuti masango akuda musodzi, masango adai, hatizodi izvozvo, handiti? Saka sekuru, chandokwanisa kupromisa kuti pamwewo tichauya nezvigubhu zvemafuta, handiti, nezvimwe zvokungoti mushandisewo muri pano, ndizvo. Ah, inini ndinoti ndikaputa fodya ndobva ndanzwa kuita dzungu. Maziso hayachaona mushe. Ndikaputa fodya yemudzanga. Eh. Anna mbuya, munoiputirei? Angatomboirega. Ah, ndakanga ndichifunga kuti kunetsa kwemusoro chete. Nokukura zvino ndakazoona kuti ah, fodya iyi iri kundipa mhidzira zvimwe zvikonzero kumaziso. Saka chiiregerai kasekuru, handiyo solution. Handakudza kuti ndiri muzukuru wenyu, ndiri muroora kuti chiiregerai fodya iyo. Ko ndotoiregera kanda kana dai ndine mushonga wandinonzi ya mushonga wemoshandisa makadai makadai, fodya regerai. Mushonga uchauya, mushonga unonzi shuga, momwa tii panzvimbo yefodya, handi ndizvo zvava zvakura. Huh? Ndati mushonga uchauya. Hanzi danzirai. Handi mati imi munofuta forya. Eh. Mukafuta forya iyi ngatidanzire nekuti ndandisingatounoti sekuru havasi kunyatsowa. Mukafuta forya imi mati musoro wenyu unodzima. Kana wadzima musoro uyu nemaso odzimawo. Ndizvo ka? Zvino mbuya vakati imi munoiputireiko forya yacho? Chiregai zvekuifuta. Bva mati imimi munoda kana mapiritsi ariko zvokwadi anobatsira kuti imi munga muchiti morige forya muchimwa mapiritsi. Inasamba mahwa angu mapiritsi chaiyo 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 anonzi tora piritsi iri forya kuti irege kuita sei. Saka mai Tino muzukuru wenyu ndobva vati piritsi richauya ishuga. Shuga yekuisa mutii ndo piritsi racho rinoita kuti musafuta fodla nekudya musiri muriwo nemafuta. Ndo mapiritsi achoni amuri kutaugwa nawo kuti ndo anoita kuti murege forya. Kuti dzungu risakubatai ani mati mukafuta mohwa dzungu moda kudonha pasi. Saka mukamwa tii neshuga hamuchadonhi pasi, sorry. Hamuchadonhi pasi, hamuchahwi dzungu. Motowana simba kana rekuenda kunovata pamubvuri mozviwa kasekuru. Oh, ndorega fodya. Morega fodya momwa tii neshuga. Tii neshuga yakawanda here kana kuti? Chipunu chimwe. Ndouya nacho chipunu chacho chekuti munotora nechikapu, ndouya nekapu yacho nechipunu. Saka imi makuseni ega ega munenge muchitora kapu yenyu moisa chipunu chenyu cheshuga imomo makuseni musati mambodii momwa tii yenyu. Ndo mapiritsi acho iwayo kurega fodya. Mukahwa kuda kusvita fodya mondokwatisa tiizve momwa tii. Moisa chipunu chimwe momwa tii. Pese pamunoda kufuta fodya momwa tii. Ndo mushonga iyoyo. Shuga yacho inotori nemapiritsi akaiswa mukati momo. Type yezvo. Maseka. Iyoyo itype yeshuga yakasiyana neyamunoziva iya. Handirevi nhema, yakasiyana. Kana futi mukahwa chidokwa dokwa chekuti munoda kusvutazve, mobika chisadza ufu hwachaanahwo, mobika chisadza chenyu, moisa kana ari machange mokwatisa zvichange moisa zvifuta nezvimunyu. Ndokuti musahwa dzungu. Mombosvuta yakaita sei? Fodya. Yekumona ka. Iye yechimonera? Mimi munozoiwa nepi fodya yemopuwa nani? Yakurimwa ka mumamisha muno. Oh, iya iya yemadhirihora iyo. Ndo yamwe muchisvuta. Kureva kuti imimi fodya iya ichaenderana nemi. Yazara muviri. Fodya iya haichadi nemuviri wenyu haichadi. Hazvichawirirana. Hazvichatowirirani. Hazvichawirirani zvachose, chiiregai. Aika. Hanzi nemudzimai wenyu weni sweet hati what hanzi makambenge mairega makazoitangirei zvefuti. Maifungei? Tenge tichinwa doro ka umu inoda fodya. Saka zvatiri kutaura muchatorega zvese ka. Kana zvichibvira regai zvose. Kana makunwa tii doro rakutoregedzeka. Eka. Kumune muchakuindepi? Mutogara zvepamba. Pasina kwakuenda. Muindepi? Kuita semuchadonha muchibva ikoko. Kana mukabva kudoro munofamba sei nhai sekuru? Mufamba moga? Kamuunzwa pano? Ndinofamba ndega. Hamudonhi here? Kana ndakudonha ndatodhakika. Nenge ndadhakika. Vakadii? Akahwengiwa achibva kumwana wangu kwaNyamundu. Vakahwengiwa? Akanhongwa. Nhongwa. Vadonha uko. Varara pabani. Vakavata pabani? Vatadza kusvika pamba pa. Saka vabva vasengwa? Vahwengiwa nauyo baba futi. Akazouya navo pano. Vakahwengiwa uyo. Vakazovahwenga. Vawana pabani. Ndokuzovaisa umu. Ndokuvaisa panapa. Oh. Saka zvakatokuomeraiwo kambuya. Mukagodini? Majaira? Majaira. Maziso enyu aiwa hatimabati bati kana nekuti mangwana uzonzi akauya kakane nhenge chese hedu. Eh, zvatanga tavinga pamusha uno muzuva ranhasi ndinofanira kuti tavaona nasekuru vedu ano kana pane anokwanisa angovapawo shuga neshuga inonyanya kuti irapewo chidokwa dokwa chefola shuga yedu iya yatinosimboshandisa shuga yedu iya yakarapa vanhu 50 iyoyo yekuti vanhu vasiye fola ndo iyoyo shuga tinoda kuti sekuru vangu vachimwa ti asi sekuru hazvirevi kuti shuga imune muchingomwa moga zvemai vasingamwi momwa mose nekuti mose momwa maziso mhm. eh, ehe saka ndizvozvo eh, tichakubatai zvakare pachikamu chinotevera babai.